Nyaya yekutanga ndoyanda kuudza yekuva land baron ari kufacilitata, ari kudziya moto wembavha. Iwewe ndiwo uri kushanda nemaland barons machina mhora uchipedza kutengesa nyika. Ndonyaya yekutanga. Yechipiri ndeye mwana wako auya kuzosvibisa nyika yangu nekuita chingochani mudunhu mangu. Ndonyaya dzako mbiri dzandakudanira. Pindura. Asi ziva iwewe baba wacho nemwana wako kuti izvi zvamuri kundiitira izvi munofanira kuchenura nyika yachinamhora. Nyika yachinamhora yamuri kutamba nayo muchisvibisa nezvamuri kuita izvi ichiparidzirwa pasi rese kunzi munyika machinamhora muri kuitwa chingochani, inochenurwa newe. Achiadvertisa mastage pasocial media. Takazomubata pafoni ndo patakazoziva zita rake, tikamubvunza kati ndine mastands akawanda, imwe iri kwaMakumbi. Akamufonera ndini. Mushure mezvo takazomunyorera samuno wekuti auye kudai. Ndonyaya ndaiva nayo pamberi pedai. Topinza mudai. Ndichakumbirawo vamashingaidze musimudze ruoko rwenyu rwerudyi motedzera zvandakutaura mumashure. Ini Andrew Mashingaidze tedzera zvandakutaura. Ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Kumbira kuti muchiisa ruoko pasi. Vamashingaidze tichikudenzai kudai. Tine mameseji atakaona maiadvertisa pasocial media. Ndinovimba makareceiva phone call. Munhu akakufonerai ndini mushure mekunge ndapiwa instruction namambo. Ndakufonerai makandidaira mukanditi ndichibvunza stand mukati muri kudaiti. Ndikati ekwaMakumbi. Mama ndiriudza kuti mune mastands akawanda mukutengesa. Kubva mazonditi amunouya ndokuratidzai. Ndiko saka takazokunyorerai samuno. Dai riri kuda kunzwa zvakawanda pamusoro pemastands enyu amuri kutengesa. Munoti chii nazvo? Maita basa sekta pamusoro imamo. Nyaya mukutaura yekuti makandifonera mukanzwa ndichitaura kuti mastands akawanda. Nekuti makandiwana pamedia, panonzwa pasocial media. Izvo mastands haasamwini. Ina handina stand yandotengesa kuti handina stand. Ndinopiwa chinhu chekuadvertisa, ndoadvertisa. Ndopiwa dzimba dzekuadvertisa, ndoadvertisa. Ndopiwa dzimba dzekuroja, ndoadvertisa. Ndokurarama kunoita munhu wese. Zvekuti munhu land yakaiwana kupi, inini vanhu vanoita kunditsvaga. Saka kana munhu anditsvaga handine ndikumba kwangu kwaMakumbi kwacho ndozondakapedzera kutsvaini. Anondifonera sekundifonera kwaMarita. Vamashingaidze takanzwa kuti munogona kutiwanirawo munhu indoadvertisa chinhu. Ndaadvertisa chinhu chawana munhu vaviri ndo vari kutengeserana. Ina handisi kutengesana because handina land. Saka iwewe basa rako rauri kuita panderei? Inini kusanganisa vanhu vaviri mediator chete. Mambo zvakafanana nekuti munhu akati ari kutengesa bhasikoro rake. Inini ndikati achimbindi varodawo bhasikoro. Chimbindi shamwari bhasikoro iyoyo anzi nani ndinavo. Ndo zvangu chandi kushanda chita. Zvekuti bhasikoro iyoyo rakadi kana kunze kwekutengesa ivhu unoita chii chimwe muupenyu? Muupenyu wangu. Muupenyu hwangu inini ndinomboita border crossing ndimo kutenga zvinhu kusa. Wadzimai wauya navo ndiani? Amaya. Bari? Amaya. Muzuri wangu wanga. Mushaka wako kuti ndikukumbirawo chitupa chako. Ndo anogara kwaMakumbi era. Aiwa. Uri mwana wemachinamhora here iwe? Inini? Mushaka wako ndekupi? Ndakaboka. Kokuno kwakauya sei? Kuno kudakakare 1997. 87 nami. Uchiuya chirudzii? Kuno ndakauya ndakatanga kuya kunoita business 1987, 88, 89. 93 ndatanga kuwaka kuno. Pawakavaka pacho wakapawana kupi? Ndakawana Kazimiro. Ndati wakapawana kupi?
Wakapatenga. Uza kuna kandaitwa mahali. Pepa rawandipa iri rinoreva kuti kudini? Nderechema. Pindura mubvunzo. Ndati pepa rawandipa iri rinoreva kuti kudii? Nderei? Nderei bepa? Ndati nderei bepa rawandipa iri? Iri ndire collaborate. Uriwo collaborator? Chakazara. Mutemo wenyika unoziva? Wakarwira ivhu kuti uyozoritengesa? Inini handitengesi ivhu, mama. But iwo waland baron kaiwe. Baron mambo kana mali batisisa. Baron vari vakatozara mabaron unotendera ndo vari kubvuta lendi vanhu vachitengesa lendi vanhu sura. Amashinga idzi vakambonzwa rezwi rokuti ivhu rekuruzevha ritengeswa. Zvamupinda nemunzeve menyu izwiro? Vasanyika zvekutaurwa kunzi zvakati hazviitwe zvevhu. Ndofunga iko zvimwe zvitikada kutaura chokwadi vasanyika ini ndobvoko ndofamba nyika iseni ndikakuti nhasi sungai muno Beitbridge hapana pamuchanosvika kuBeitbridge mukanonzi asitapo enda apa zvataitwa kare kare zviyazvi hakusisina. Pindura mubvunzo wandabvunza. Hanzi mutemo wenyika unoti ivhu haritengeswa unoziva here? Ndakauti nokuti ndichiurangarira inini pakatomboitwa musangano yekutaura izvozvo manga muripo. Pakatomboitwa musangano yekutaura izvozvo ndichiurangarira kuti anga tiritori tese nemi muripo. Kanzuro yegoromonzi yakaisa billboard pamveresheni padhuze pamunogara. Ranga rakatonyorwa kuti mutemo futi upi iwoyo. So imi muchaziva chikukupai simba rekuatempted kuita middleman panjinhu chisingabvumidzwe chii. Nhasi munhu makaziva kuti munhu uyu aba mombe kuba mombe haitengeswe izvi akati nditsvagirei bhaya munomutengesera munopinda pakati. kana mombe iri zvakafanana neiko kwamutotaura patikuenda kokuzvikoko hazvive kuti ndingobvuma kuti uyauya nelendi yake ungoti nditsvagire munhu ndoadatoti vanhu tinotone vetting yekuti iwe usazviite chinhu chakashatisisa. Uite vetting murisani imimi pakuvheta kwenyu? Kana ndichivheta inini wabho ndezvekuti uyauya nechinhu chake nelendi yake stendi yakati ndinotengesa stendi yake ufanira kuziva kuti stendi iyoyo ndeyake yakaiwana sei ndokuti ndizvitsvaga munhu wangu inini ari kuda stendi bhozi ndikangoenda nekuti chimbinda kutengesa stendi topedzera futa muno matirikeri munhu. Mutemo paunotaurwa nehurumende uchinzi ivhu haritengeswe pane vakabvumidzwa here kunzi ava kana riri rake anogona kutengesa? Vetting yamaita vetting yekuti kudii pane mutemo wekuti ivhu haritengeswe? Wasanyika ipapo ka paita zvinhu zviviri. Pane ari kutengesa muridzi ari ndiye muridzi welendi racho iyoyo. I think iye ndiye anenge ari the right person wokupindura mubvunzo. Inini changu ndiri kuenda one kwandiri kuenda napo. Iye uyo ari kutengesa lendi uyu I think ndiye munhu angada ari kuzikanwa kuti ndini ndingatengesa lendi mambata achitengesa lendi then iye ndiye ari directly kutengesa lendi. Inini ndiri kungotengesa lendi kutengeswa ndiri kufacilitata zvinhu zvikutengeswa ndiri agent. Munhu akauya vana vamato vakapfuma vana makamba vachitengesa vachiadvertise vana vamato zvokuti amato zvinhu zvakaita sei anga chawe ndichokuti vari good at advertising ndo zvinhu zvinopiwa munhu basi munhu akupiwe basi kana usina basi kuadvertise shona inonzi kudziya moto wembavha wakamboinzwa? Zvakanyanyisa mama. Inoreva kuti kudii? Kudziya moto wembavha ka zvinoreva kuti ndikasvika pane zvinhu zvabiwa inini ndikange ndikangoparticipate pazvinhu zvinobiwa then patoita dambudziko. Saka ivhu rauri kuadvertisera harisi kubiwa here? Mambo ndopandambopindura kaka ndikati inini like izvozvizvi harisi kubiwa here. Pindura mubvunzo wangu. Ndati ivhu rauri kuadvertisa harisi kubiwa here? Inini kuti ndizive kuti rabiwa handingazvizivi kuti rabiwa. Komune muchitachi ndandinoziva ndezvekuti munhu ari kuti munda wake kana kuti panga paita sei bataricheka ari kudimbura like everybody vashoma vanotaura tinada kuti pandigera anotenga vese vanogere muno mundomushawo vakatenga. Mukomana uyo anonzi kansela Mashingaidzi haasi mwana wako? ndo first born yako.
Pataurika nyaya yekunzi wakapinda musangano wekanzuru waitaura nenhau yekurambidzwa kwekutengeswa kwestate land. Ichokwadi here kana kuti nhema? Takatoita musangano pano kana kupfuura kaviri muritoripo pahora pakatana DA nekanzuru naivo makanzera aripo paitaura nyaya kuti ivhu hariite se ivhu haritengeswa. Muri munhu andotoziva chaiyo chaizvo kana patasvika tatomhoresana kurava kuti handina kutadza kukuona imusiwo wekuti but kunyangwezvo mwana wako iwowo ndikanzera handiti? Kansera munhu akaita sei kana tiri pamutemo? Anoita basa rei mwana wako iwowo? Saka achimirira kanzuru panhau dzipi? Saka development inouya mudunhu here kana ivhu tariparadza richitengesa? Mambo ipapa papindura inini pangadinesi nekuti chinhu chiri kuitwa tese tiri kuzvitaura hongu muno mutiri mudare muno, asi tikabuda kunze zvakafanira iko zvinezvi mashinga dzendari muno, but tikaenda pasocial media tinogona kuwana vanhu iko zvinezvi muno mushamatigere muno matinamora mazira andinoita inini nemazira tinoita tese vanhu vari muno, hakuna munhu asiri kutengesa land whether ari pasocial media or ari pari. Ini ndiri mwana wachinamora, ini ndiri mugari wemuno. Pane pawakandoona ndichitengesa here? Wati hakuna munhu asiri kutengesa ivhu. Ndakuti saka inini pane pandiri kutengesa here pawakaona ndichitengesa? Saka chinangana nenyaya yawadanirwa mudare, chinangana nezvenyaya yanda kudanira kudare yekutengesa ivhu ramambo Chinamhora zviri kunze kwemutemo. Iwo uri kuramba kuti hauna kutengesa ivhu asi uri kudziya moto wembavha wekuadvertisa vanhu vari kutengesa ivhu. Zviri kureva kuti vanhu ava uri kuvaziva kaiwo vari kutengesa chimodu. Vangani vanhu vauri kutengesera? Mambo kuti ndipindure kuti ndikutenga kazvirevo ndingaadvertisa chinhu chese chatenga. Number 2, pindura mubvunzo wangu. Ndati vanhu vangani vauri kutengesera ivhu kana kuti vawakatengesera kumashure, vawakatengesera mastands? Asi kumashure wakatengesa? Kutengesa ivhu rangira advertise. Saka kana wafacilitata iwo unenge uchiita basa ripi apa iwo? Anosaka kuti ivhu ritengwe ndiani? Facilitator naari kutengesa. Ndianoita kuti ini changu kubatanidza vanhu vaviri kwakashaya bhaya anotengesa sei? Hakuna munhu akushaya bhaya. Imi basa renyu ndirei kana vachizviwanira mabhaya? Uzovanei pafacilitator? Haungazvisai kuti uriirika. Zvaita zvakanaka. Uri kudzamba-dzamba munomuka uchifunga pamwe tiri kuita mahumbu. Zvino mambo Chinamhora havasi kuita mahumbu. I want to set you as an example yekuti uzoudza vamwe kuti ivhu raChinamhora haritengeswe. Handiti? Iwewe nyaya yako iri more than just kuti tingogara panapa tichitaura. Iwewe unoda kuitwa ma-investigations, tiise ma-criminal charges pauri. Kana yaitwa criminal charge, kana wazotongerwa kunogara mujeri, ndipo uchaziva kuti zvatutaura panapa hatisi kuita mahumbu. Nekuti ndakudana kudare, ukandifonera uchichenama, uchindiudza kuti ndiri kukunonokera. Ndiri kukunonokera inini mambo. Wakabva kuGokwe, ukauya wazogara muvhuma Chinamhora, kuti uye wazoparadza nyika yangu, utengese nyika yangu. Ndozvawakabvira kuGokwe kuti uye muno. Nhasi uno mwana wako dangwe rako iwewe asvibisa nyika yaChinamhora nemhosva yake iri mudare yezvino yechingochani. Iwewo baba wacho uri kuuya, iwewo baba nekuko vari kutengesa nyika, mwana nekuko achiita chingochani munyika maChinamhora. Ndozviri kuda nyika yangu izvozvo. Ndozvamakabvira kuGokwe kuti muye muno muzosvibisa nyika yangu. Pamusoro pemambo, inini handingakuti ndakakuti mandinonodza, ndakafona ndine zuro. Chakaitika ndechekuti ndakati ndida kubvunza apa ndisapo
njei sezvandinoziva. Ko apa pari kunzi hanzi ndazvikukunze Fred Goa. Ndovandabvunza naini anonzi complainant Fred Goa. Handisi kumuzivawo ndeupi. Ndafunga kuti wabwene munhu akamhangarawo nyaya yamusa munhu mauri. Ndopamakandipindura mukati complainant ndini handakuchisenderera mberi. Ndomanje ndakazobvunza ndingoti panotanga ngwani nokuti kuya kwandaitawo munhu ndatorespekta ndarerori zvokuti hapana zvandaikwanisa kuita. Asi ndine mukoma atori pacritical izvo zvomazvongo. Andati handingaendi kumasvingo. Nyaya dzako mbiri dzakakudanira mudare. Nyaya yekutanga ndo yandakuudza yekuva land baron ari kufacilitata ari kudziya moto wembavha. Iwewe ndiwo uri kushanda nemaland barons machinamhora uchipedza kutengesa nyika. Ndo nyaya yekutanga. Yechipiri ndeye mwana wako auya kuzosvibisa nyika yangu nekuita chingochani mudunhu mangu. Ndo nyaya dzako mbiri dzandakudanira. Ndingapindura here mwana imama. Pindura? Right. Ye mwana chese takadai muno mukubiri muno hatigoni kumutaura kuti akapara mhosva nekuti achiri mumatare nedzimhosva. Handisira mumatare maachiri imomo nekufambawo handi mwana wangu nini ndakaenda kumatare kwacho ndiri kunowana kuti kana madhokutas akati hapana zvakaitika. Iyoyo siya zvako muganze muchiita zvamuri kuita. Dare richatonga richasvika parinosvika. Asi ziva iwewe baba wacho nemwana wako kuti izvi zvamuri kundiitira izvi munofanira kuchenura nyika yachinamhora. Nyika yachinamhora yamuri kutamba nayo muchisvibisa nezvamuri kuita izvi ichiparidzirwa pasi rese kunzi munyika machinamhora muri kuitwa chingochani inochenurwa newe. Endai kudare munotongwa. Handisi kurambidza kuti musaende kudare. Endai munotongwa. Ndipindure nyaya yekudziya moto wembavha. Handizivi kuti ipapo mambo vandambopindurawo pandanga ndichigona. Handizivi kuti pamwe pane pamwe pandanga ndichifanira kupindura napo. Ini ndachiri nini. Handite basa bari. Pawakafonerwa wakati uri kuda stand kupi? Ndine mastands akawanda. Ndine kwamakumbe, ndine kumolifi. Dzimwe dziri kupi mastands ane? Kana ndisingakanganisa handizivi kuti kumolifi ndakataura nezvakuita. Nzvimbo dzakatarwa dzichinzi ndine mastands ndekupi? Zvandinoita mambo. Ndakafona ndikati stand chiripo here ndo stand yandaona muchiadvertise. Zvikanzi stand ipi iri kupi nekuti ndine mastands akawanda. Ndobva ndati ndaona yakanzi kwamakumbe. Ndobva mati kwamakumbe alright. Unotouya paground ndoenda newe. Ndikati iri musabhuku upi ndaiwe unouya paground toenda newe. Tobva ndati zita ndiani ndobva mangoti ndimasha. Ndobva ndakazoseta neEconet kuti ndizive kuti ndiAndrew Masingaidza. Ndo conversation yatakaita. Pamusoro wachingezi akaseta ine neEconet neapplication pawandiya Andrew application kutsauti Andrea but inowachina basa. Nyaya iripo ndekuti inini ndikutaura chokwadi changu pamberi padare. Asi kwandiri makati mastands akawanda. Ndokandikudzokeko handisi kukurama ndokundo ndakataura kuti yamuri kuda ndeipi yacho andira semunhu maura kuadvocate haisi mhosva. Inini sekutaura kwandamboita ndinogona kupiwa kana pana nowa unonzi kwachesa pana nowa manyatura ndinogona kupiwa ikoko. Ndapiwa ikoko ndinogona kuadvertise. Ndogona kupiwa kana kumiri kwasuper ndogona kuadvertise. Ndogona kupiwa kana kwamupandira munhu anokupa mandiwaziva vacho ndongofonerwa handakapiwa phone number dzavo ndakadaiso handitowaziva sendosaka makona pamunhu atakuramba kupindura because then ndingotori kutaura nevanhu but yomugundare kuna mambo ndiri kuti ini ndine urombo nedziyamotorobaba asi ndiri kuti pakudaira kuti ndarana akawanda handina kuparamba nekuti zveshuwa ndinopiwawo zvakaita sei ndogona kupiwa kana pana vasanyika kwashumbawo ndopiwawo ndonzi ndine pamasa totobukuenda like madhezi anaya handina transport kufambisa ndinogona kuplaza handidambudziko rezise. Mubvunzo mukuru wawabva watakubvunza ndokuti unoziva here kuti ino kumusha kuno kuestate land? Hongu ndinoziva. Saka kana unoziva here mutemo unoti state land haitengeswi? Hongu ndinoziva. Saka sei uri kuzobvuma kutora
kuva middleman wokutengesa state land yaunonyatsoziva kuti mutemo unoti haitengeswe, sei uri kuzobvuma kuitengesa iyoyo? mambo ipapo tichipindura takazvimirira kwete vamwe vasimomo chinhu chikungoitawo vanhu vatsvaga kurarama. Ndosaka ndataura paipa kutsvaga kuita sei kurarama kwatinenge tichiita. Tiri vana venyu munodunhu, hatina nzira dzekurarama kuti vana vararama. Zvauyawo zvatinoona kuti zvaiwa, hatisi kubira munhu, hatisi kuponda munhu, tinenge chitoo pamwe tiri kugona. Kutengesa ivhu risingatengeswa hakusi kuponda munhu. Dunhu raChinamhora harirwadziwi kuriparadza kwamuri kuita nekuti harisi munhu. Vana vatakabereka vasisina pokugara, vasisina nhaka, havana basa, hatisi kuvaponda. Mhuri yese yatinayo inoda pekugara nhasi, toiisa kupi zvamapedza nyika yacho kuitengesa? Wati hakusi kuuraya munhu kwavo? Kuuraya munhu hakusi kuburitsa ropa chete. Kana uchitorera munhu kodzero dzake, kuri kuuraya ikoko. Vana vangani vatatorera kodzero nhasi uno dzenhaka dzemadzibaba avo nevhu ratavatengesera? Ndidai handingazva kuti vanganasi vakawanda zvimwe zvaitwawo nenzira imwe naiti sekutaura munokuita mambo, asi ndo zviripo. Vanhu vakanhu vatakatobva pavakauya mambo kana nezuro zvavakaitaura takazvinzwa. wakanzwa pandakauya rini? Saka pane 4 months uchiziziva kuti mambo vati ivhu rangu haritengeswe, handizvo? Achitengesa ivhu imi muri kureva kuti achidziva vaikubvumidzai kutengesa ivhu? Achidziva vaikubvumidzai kutengesa ivhu? Handimukaona kuti hapana akambobvuma. Wati pamakauya ndakanzwa muchitaura kuti hamusi kuda kuti ivhu ritengeswe pane 4 months. Ndopa ndati saka wazvinzwa pa4 months ago dzacho advert yawaisaiwo wakaisa svondo rakapera muno muna Mei kupera kwaMei kuno 4 months ago, that's February. Saka ukaisa advert yako yekudziya moto wembavha uchiziva kuti mambavha tendere, ndizvo? Uchiziva kuti ivhu haritengeswe. Asi pawakadaira iwe ukati uya paground tiende ndinokusanganisa iwewe Bhaya naSera, hauna kuzvitaura mwedzi wakavazvitaura svondo rino rapera, svondo rino ndipo wakazvitaura. Zvirachi muchiri kutengesa chero mambo iwo havatauri. Baba musatendere mhosva inoparwa munhu. Imi bvumai mhosva yenyu iri kuoneka iri pachena. Izvi handingambozviramba vagova kuti bhazi rakaonekwa kuti vatumika vaifonera, handingambozviramba. Ndazvibvuma ndikaenderera mberi vachiti ndakavapindura kuti ndine akawanda, ndikavataura zvinoitika kuti inini handifambi kutsvaga asi ndototsvaga vamwe vanhu ndotsvaka chinenge. Pane pawataura iwo ukati pane vazhinji vari kunze, vazhinji vari kunze ndevapa. Mazuva ano zvatinongoita mambo ndezvekuti kungoti dzinokaone musati mazitesa handingatauri kuti zita rinhingi, asi mazita anoitawo kuti tinenge timwe mamidhiemono tinoti unogona munhu kana anotouya kwauri wototizva chamari ndine chinhu changu chakaraiwo vanenge vachingorida munhu kana kutotiwo munhu watofungidzira kuti munhu ari kuita izvi zvezvo munhu wese anenge achingoti pamwe dzinongoitirawo kutorarama dzatingatiwo hatingazivi kuti vanenge vaita izvi. Saka vamwe vako hausuda kuvata iwo ndourida kusangana nenyaya dzevamwe vari kuseri kwako. Mambo ndauya muno vari kudaidza mashinda
ndikauya muno ndikatanga kuti vasanyika vakazodai ndakuita kuti ndauya kuzva vanti mafuta enguruve ivo vasina kupima shoko rako rati kune vazhinji vari kunze wati vamwe havasi pano ndiwo varitaura shoko iri handiziri ndaritaura ndora ndabvunza ndikati vamwe vacho vaunoreva ndevapi mambo ndofunga zvinhu zvingori pachena ndingataura nemazita ndinadivaziva mazita avo asi ndikuti ndo kune vamwe vanhu sekuda kwamukuita dunhu renyika saka unosangana navo kupi vamwe vako avo vamwe vako vanosangana naye mugoti kana vatosangana naye pandotengesa vandingazonye kuti andasangana nini asi zvinhu zvinongosangana nomunhu wose kuti handinganzi mashinga idzi ndiakutengesa kuti atete only ini ndakawanikwa ndichitengesa nasekretari ndiwo ndakataura navo kana vazotaurawo nasekretari vanenge vazotaurawo nasekretari dambudziko rakoka hausudawo kubudisa vamwe vako budisa vamwe vako kuti kwamakumbe kuna nhingi ndiye ari kumutengesera pakati kwamolifi kuna nhingi ndiye ari kumutengesera pakati kwacheza kuna nhingi ndiye ari kumutengesera pakati kwamujeki kuna nhingi kwanyakudya kuna nhingi uchitaura vanhu vawinawo vari kukutengesera mastenzi ukadaro unenge wandorerutsira asi kana usingade kundiudza vanhu vakoka iwewo ndiwe vandichashandisa kumanikidza kuti undiratidze vanhu ivavo nekuti zviri pachena kuti basa rausi kuriita wega uri kuriita une vanhu vakadyarana kunzo muchiziva kuti mutemo unorambidza kutengeswa kweivhu rekuruzevha muchiziva kuti mambo vati ivhu rangu haritengeswe zvino imimi maziva zvese izvi muri kuramba muchitsvaga nzira dzenyu dzokuramba muchitengesa handizivi kuti kana muchiramba muchiita chinhu chamarambidzwa muri kureva kuti kudii handiti kuzvidza nekushora wati wane 4 months uchiziva kuti mambo vati ivhu rangu haritengeswe uri kunyatsoziva asi nekuda kwekuti uri kushora ukati ndinobonzani ndakabva kugokwe kuya kuzotengesa ivhu machinamhora ndoritengesa chete zviri pachenda kuti zvauri kuzudza amashingaidzi muri munhu mukuru muri mutungamiri chandaichitotarisira pamuri pamapinda apa ndechekuti muchakuita kuti mambo zvinhu zvavanchiitika so kwamakombe ndinhingi anga nditengesere kwashumba ndinhingi mambo ndo zvavachiitika mambo wangu handiti semutungamiriri wokuda pachena unani kuna mambo kana vachifunga kuda kukuregerera kana vachifunga kuda kukurayira vochirayira system yese mwana wamutara mangu zvinangana nemi mega mimi zvoita kumwe kuprotekta vamwe venyu kuti makabuda kuno muzi mwafonera kuti ndambike ndiriko ngatichidaiso kana zvakuzodaiso muri munhu mukuru muri mutungamiriri muziva vanhu vakawanda amashinga ndakunzwa muchatobatsana mambo kuti mambo zvakaitika mazira zvikomba sodai maikabasa vasaruka inini sikutaura vakabuda vamukota ndichita basa iri handigoni kuita handisikani zvinozviziva turuva vanhu vagere ikoko vauri kuziva turuva ndichitangawo basa iri ndifuna ndatotanga pacheza kuti munhu andakatanga naye vanoshanda naye anoziva vanatunoyati chandakamutorera ndechekuti munhu aiziva vanhu tisazvipinge kudata ndiyo vandashanda naye kwashumba ndakambuya ofcourse hakuna ndozvugomeraikaotikakutaaaandakaendapo kwashumba ndanga ndinana brighton maverengo ndiakambobunza ikoko chakakungopera nguva yataita izvo zvazopera handizokona na 2022 zvakatopera kwamakumbe mfana kuti amutakatozoenda kupi aidzikatenda seminairazirazi aigara kuseri kwenotachiraina onotachiraina ndiye wandakambotodilaura ikoko handichatozoperwa akazoenda kupi then vamwe avo vanozofona zvavakuunzaiko zvinhu zvavauzovakumbana vanhu zvozvakana kuti nditendatatikavashandira asatatavashandira kuza takawana munhu wacho vamwe vakapiwa takapwafona mazakona tatini takapwafona mazakona pamwe taitombomubvunza kuti wakakona ndozozviona papaya kwamolifi handisati ndimwe padhuze dhuzeneni asi kwemo menyu mazimbiru mamungate mamungate pane nzvimbo yakati kilomita bemubva basa rekuita
vamungati ndakagara ndakamurambira nyaya yedabhularisha handini kana munhu akatoona kutaura kuti ndinotsvagwira mazimbiro omusha vangu ini mandogara zvokuti ndinopoindi kuti itaura kuti ndingiri ndivanoshanda naye vamwe munhu anotongouyawo anotongoziva kuti amashingaizii zvavanoita ouya ega ari muridzi ndomandogara vamungati mudhuze bati handisekaita zvizvino vamungati unoita muzivi madabhularisha munoziva kuti muroyera kure Ati ndiwe muzukuru wacho here sekuru wako anokudzidzisa kana wakuroya unoroyera kure hauroyere mudhuze sekuru wako pakuta sei saimbovatsiura kasekuru wako chinzo uri muzukuru kai vatsiure sekuru wako iwo unobva kupi musha kwako inokumusha kwamaindopuromugurumodzi kupi kwaraka ndekupiwo kuchinyika kwamwedzi saka kuno kunogara kupi kuno kundinogara kuzasi kwamwedzira ndokwakauyo baba vangu chizowana zvakanaka wadzidza sekuru vati muroyera kure vekwazimbiri vazochema newe varege kuzokupa mhosva koma chokukudza manyamando zvakanaka otherwise kungazvikawaiwa zimasana kuti akaita kuti mukomana akaita mwana ndiye andaitoaitodaidza ndichiendako but kumwe kwese kwangu akaitaizawo ende nguva yamubato zvozato basa racha kusina futi ndokubvira umbobuda panze zvishoma chazokudana saka unoripei kuna mambo nemusikanzwa yavo yekutapisa dunhu ravo yawaita mambo kamusikanzwa otanga una mashingaidzeka okutokurakidza ikadhi raramuchipa chitupa nacho kwanotyisa mambo aiwa chitupa nacho apo watiraka ndiranidze mambo zviite sei abati zvisinei ndangoona kuti ava ndimangwa niweza tikaita kana ndikaita bhilioni comrade bhilioni ndikaita comrade dani ava ndimango dzimanga but uri comrade yeku comrade vanonyanzomeka shuwa kuti dunhu ratapwa chamboita kumaocoraborators kuti andrew munoshanda naye sei dunhu rangu ratapwa nekuda kwake uyu kwairwa hondo kwaiita kuti dunhu risatapwe here ngatimboitei tsvagurudzo kuti hakuna masoja akapedza kuurayiwa here nekuda kwemuchinda tatu kuripei mambo nevhu ravo rawapedza inini mambo kuti ndizvitaure zvakati ende uyezve ndanditokumbira uregero ozi handitorinawo chandinacho asi ndikumbira uregero meno izvi zvakwamuri ndimunobata chavo unoziva chavo vanonovanai asi ndandikumbira uregero kumbira ruregero rwokuti ndisiyei ndiite musikanzwa nditengese nyika yenyu itapwe zvakanyatsokwana musare musina nyika patasvikira ipapa patasvisara ipapa tichibvawo kumashure kuno zvakaitika izvo zobva zvarapwa zvorapwa zvipi zvacho zvakaitika kakare zvaitika kaizvo zvandokumbirawo saka vanhu vachiri kutengesa ivhu here mbondudza chii chiri kuitika vanhu vachiri kutengesa here mambo kuti ndimire kuti dzimwe nguva nozongorawo dzimwe nzvimbo dziri kuvakwa ungazivi kuti vanhu vachiri kutengesa vanhu munhu akanga akatotenga kare vanhu vana vemo mari kuvaka kana ndiana kuvaka saka nditiri kutengesa ivhu kati havasi kutengesa ipapo ndienda kupindira ndichinyeka zvakanaka verengai statement yandataura ndakupawo andasangana neadvert yako usazonditi mambo mavarangu azarevo wozondipawo wozouya wakuti wakundishorobodza kuti mambo wakandibata zvisirizvo ndakuyambira zvabuda pachena kuti iwe mashingaidze
wakashandidzana nevagari vamuno machina mhora nevasiri vemuno machina mhora kutengesa ivhu zvisiri pamutemo. Dare ramambo rakupa yambiro yekuti chero akakomba pasi kusvipira asazosvipa mafuti zvokutengesa ivhu. Amaita basa ravo. Piyasaini pamanhingifu. Andine zvandingasangana nazvo ndichakudana. Nyaya yako yandakuudza yemwana wako iyi ndichakudana kuti. Asi muri kutaura henyu muine simba muchitaura zvamuri kuita. Uchiramba uchitaura zvauri kutaura asi ndiri kukudana uchadzoka muno. Unzwa zvandataura? Singachiendai.